Vadikani, roora rinokosha, roora rinoyera. Dai pari pachirungu taiti sacred, kuyera. Roora harisi rekungodaidza kunzi shamwari dzangu dzekubasa, shamwari dzangu. Pane vanhu vanotokodzera kunge vari paroora remunhu. Ndosaka taakuzoona zvafumuka muchitaurwa kunzi hamuna chamakanoroora, makanotukana mukazodii, nekuti roora chinhu chinoera. Munotaurwa nyaya dzisina kumbozikanwa kunze, munotaurwa nyaya dzakavandika pakati pevanhu vaviri ava dzisina kumbozika. Ndopamaakufumurwa manje kunzi haa, kupiko akaenda zvake nemagrosari, asi anga aine 100, anga aine mabhondi ake 100. Asi kana zvataurwa muukama, yatsika yanwa. Ndiri kuye kwamuri Samaita. Roora, sokutaura kwamaita Mai Chisamba, chinhu chinokosha. Ndipo panoshanda tsumo yekuti chakafukidza dzimba matenga. Onko. Mhuri idzodzo dzinenge dzotaurirana zvakadzama-dzama. Asi iko zvino vanhu vaakutora roora voita mbandanyire kuseva kwomurima. Vobva vati musi wekuwana ndiwo musi wemuchato. Zvinoitwa pamuchato unoona zvoitwa ipapo pamusi weroora. Pamusi weroora zvamange muchataura kuti vanouya vakapfeka tuheti tupendekere, vakapendekera vachi mukuwasha abva hanzi, hai, ini mukuwasha wangu ndoda kubva ndamuona nhasi. Hanzi ah, ndokuti timuzive, tsungununu ipe hwahwa, mharapara ipe nyemba, ndokuti tizive timubate ndido. Aa, musi wekudya muchibatana ndido uripo. Ndizvozvo. Kana toda kuita pachikaranga, izvozvo munozviita pamusi wemapinzo. Kana toda kuuya pachishona toti munozviita pamusi wamunotizisa mapedza roora kutanga, nokuti zvinhu izvi zvine mironga, sokutaura kwaita hama yangu ati zvine zvoto, zvine mazera. Taurai henyu. Ngatiregei kutanga nechekupedzisira, ngatitangei nechekutanga. Musi wekutanga. Mashoko akanaka ari kutaurwa naSamaita. Muri kuona zviri kutaurwa naSamaita zvine nhoroondo, ndo mafambisirwo azvo, nekuti iro zuva ramuri kubva mati pamaroora mabva matanga nepati, hoyo mukwasha uye warutsa. Pane mumwe watakazonzwa kuti wakabva watotesa nemabhurukwa. Zvino zvinofamba kuenda kupiko nhai Dhege? Nekuti maita zvarambidzwa ka apa naSamaita kuti handizvo zvinoitwa izvi, zvine zuva razvo. Tinotenda Dr. Mai, ndokutendai Samaita nekudororodza izvozvo. Ngationewo zvakare kanhai Samaita kuti vamwe vanenge vakatotiziswa vasati vabvisirwa. Ava vakadai ava vanhu vanozoti kwai tsvakirai kupi, tsvakirai kuno, nokuti mwanasikana wemunhu atodii, atoenda, asi ane kodzero yekuroorwa. Pane kumema kunova, ndofunga ndokwatachinyanya kutaura nezvazvo pano, kune dudziro ine dura mahwi ratagwa namufundisi kuti rakati mukomana ane muripo waanobvisira musikana. Zvinove mwana baba ike zvino vakagara mudzimba umu havana kana tiki, hwana hwahushanu kana hutatu. Vanhu itai voganda kumeso, munyarowo mwanasikana wanhu, midzimu yavanhu yamuinayo mumba menyu. Zvinobatsira kuti vanhu vaende zvakare kunoroora. Zvino mafambire iwayo anenge achifanira kuzikanwa kuti muri rudzi rwekuroora kwamuri kuita, kana wanano yacho hakuchina musengabere, hazvitendegwi, kana kugarira chaiko hakuchagarirwi. Musengabere unosungwa. Hazvitendegwi. Saka kana wakatizisa wakuda kuti unodai, endaivo nezvinoonekerawo, muremekedze zvoto zviripo. Mhandu yeroora, Dr. Maisamba, ndana tete ndahama dzemusikana, ndo mhandu yeroora iyi. Kazhinji iye zvino akagara Sei mudzimba umu. Madaro Dhege? Ndinodaro nokuti vamwe vatete vanonzi ndo tete vacho havana kumbobvira varoore gwavo ivo pachavo, saka vane uturu inoi bitterness. Vakaenda neuturu vaitadza kufarira mwana wehanzvadzi vaita zvakanaka. Roora iroro muchaona kana kutemwa kunoitwa zvirango zvacho kunenge kwava kutema kwemunhu akauraya vanhu, kwete munhu anoda kutsvaka ukama. Zvinoita kuti panga pataurwa nhau yekunzi utsinye hwataurwa namufundisi hunenge hwakuroodza mwana wevanhu utsinye, pamwe zvichidawo baba vemwanasikana vakashaya, pamwewo vamwe vacho havapo, vari kuna naUK nekuti akaparadzana nekutsvaka nemari cho atinenge chiita nemagobo. Saka izvozvo zvinokanganisa mwanasikana wevanhu. Izvezvi aringotukwa, imimi munaye kwenguva iyoyo yekuroodzana, achanopedza upenyu hwake aine munhu amuroora. Vamwe vakamusiya vati tazvikoniwa, zvakunda ngoma kurira, taakuenda tombonogadzirisana tozodzoka. Amai vanhu vakati tozodzoka havachadzoki. Pane vari kuchema izvezvi vakaiti wodzoka, asi varume vacho havana kuzodzoka. Mashoko akanaka. Chiripo kubatanidza vadikani. Kana tabatanidza tinobva taita zvakanaka. Chekupedzisira kuroora kaviri. Udyire huya ndini ndakamubereka, ndini ndakamuchengeta, saka anofanira kuti ini atanga andibhadhara kuno. Vana mbuya nanasekuru vasina rudzi nomwanasikana, he makaita zvakanaka, mucharangarirwa nedenga nemusi wekuroora vane zvavachaita, asi hamuzi imi munoroodza mwana wavanhu. Mwanakomana vonoroora kwanyu kwambuya, vozonzi hapana zvamakaita, nekuti zvataurwa naSamaita kuti roora rine mapato nemapato asingapikiswi. Mashoko makukutu echokwadi. Shoko rataurwa pano rikazoiswa kuchirungu reutsinye, rekurwadziwa, kuvaviwa, bitterness yataurwa iya iya, tiri kupedzesera taita zvisirizvo. Taroodza mwana pasina kana hama yababa vake, pasina kana ani. Kana imimi mhai musina kuwirirana nababa womwana, ngazvirege kukanganisa upenyu hwemwana. Ndozviri kutaurwa kunzi mwana anotori nerwendo rwake rwewanano rwaachapedza upenyu hwese. Zvino imi mukatsamwa kuti nekuti baba vacho vakazondiramba, amai imimiwo muchiti handiuye, zvakazodai, muri kuomesera vana. Ndosaka muchinzi kuri kuzoroorwa kaviri kaviri. Ndiri kuuya kwamuri mufundisi. Ndanga ndiri kufunga nenyaya yekuti kukosha kweroora, ende hazvingagone kuti ndingagara pachigara chino ndikasataura kuti magwaro matsvene atinotenda roora rakanga richikosheswa sei, ende rakanga richipuwa chatingati value, uremu hwakaita sei. Tikatarisa pakaroora Isaka mwana waAbrahamu, unonzi muranda waAbrahamu wakaenda ane ngoro nemakamera nechii kunoroora mukadzi waIsaka. Totarisa Jacob. Asi dai mama mutaura zita rake nekuti rakanaka kapasta. Rebeka. Jacob. Nderanguo. Okay. Okay, anganoroora doctor. Anganoroora doctor. Nokuti zveshuwa vaikoshesa munhu wavari kunodini? Wavari kunoroora. Totarisa Jacobo waenda watiza mupahla wake, waenda uko kwaLabhani, wadananawo naRachel. Zvikanzi kuti mwana uyu umuroore unoshanda makore 7 manomwe. Ndiudzei kuti uchingoshanda chete makore manomwe usina muripo, usina muripo, ndokukosha vana baba vakomana vari kunze uko muri kundinzwa, ugariri kubonda ugariri, uchingoshanda nhasi tsvaira, mangwana inda unotema huni, mangwana rima munda, mangwana chii, kuti tarise kukosha kweroora. Nokuti dzimwe nguva mazuva ano munongochero zvaangozobatanidza batanidza batanidza oenda, kutaridza kuremekedza kwauri kuita mukadzi wako. Vamwe nhasi ndo vanopuwa mari newaarida kuroora. Maisumudza yakanaka. Wotonzi aha une mari iwe wobva wapuwa. Uchakosha here mwanangu kana wakazviroora iwe mwanasikana? Kana uri kuda kuti ukoshe, chiita kuti aa baba munoda nezvangu shamwari, saka chishanda. Unoita kuti upe vabereki vangu zvaunoita kuti vana baba, kuroora hakupere nhasi, asi ndauyawo nepapapa ndandakashinga. Saka vanangu vasikana musazviroora, vana vakomana, vana vangu vakomana, endai kumakagadzira kutaridza kukosha kwamunoita mukadzi wako. Mashoko makukuta ari kutaurwa iwayo, mashoko akaoma, nekuti chokwadi ndicho chatiri kusangana nacho. Vana vasikana vari kutora mari vopa chikomba. Ko zvino kana wazviroora, munoziva here kuti mari dzeroora dzinosumiwa kuna Nyadenga? Kune vanonamata vanotoisa munamato kuti mari iri kubva kwaSamaita iri kuenda kwaSoko iyi ngairopafadzwe. Zvino imi kana monyepera, monyepera vanoitawo zvetsika nemagariro vanosuma kune madzinza avo, kune madzisekuru avo akaenda kuti hoyo Samaita mari yaSamaita iyo isiri mari yacho, muri kumbozviroorereiko? Asi regaiwo nditi kuvabereki, isusuwo ndisi tiri kuisa vana mukona, ndisi tiri kusangana, yatingati pachirungu pressure, kudzimbirira vana kuti unoroorwa rinhi. Vamwe isu vakaroorwa takaenda kumuchato wanhingi, unoroora rinhi iwe? Ndosaka takutsotswa vana vakuti mari yavo yavari kusenza vonopa chikomba. Mari kana waisa nemwoyo wese sekutaurwa kwaitwa napastor, mari yako ngaikosheswe iyoyo. Chinokosha ushandiri, chinokosha ichokwadi, asi endawo kane mari inooneka. Unoda kubhadhara rusambo 50 dollars, iwe watenga grocery re3000. Zvine musoro here izvi? Isai zvinhu zvenyu pachikero. Ngatisangane muchikamu chinotevera.